Hazvina zvinakumira zvakanaka. Mapolitical leaders, mapolitical activists, macitizens ari kujamuka all over the SADC. Ava ari kujamuka everywhere. Apo patiri kuona kuti they are no longer tolerating zvinhu zvavanoona kuti aiwa ka uku kutyorerwa marights edu asemacitizens. Ndofunga tese tiri kuziva kuti nhasi change chakaherereka kuLusaka, Zambia, pamulungishi venyu panova ipo, pasadak venyu zvakare, panenge pachiprotesta maZimbabweans, pachange tichikupai maupdates kuti zvinenge zvakamira sei. But meanwhile tiri kuonawo zvakare kuti aiwa ka haisiri Zimbabwe chete iri kukweshana nehurumende yayo. Tiri kuonawo zvakare kuti aiwa ka kuKenya since last month vari kukweshana zvakanyanya, vari kuprotesta, vari kuratidzira izvo zvazoleader vaWilliam Ruto vanova iwo the president of Kenya vasina choice but kudzinga his 24 cabinet ministers except the foreign cabinet ministers vakaita ivo savamudadi and other people vari in foreign cabinet. Asi taona zvakare kuti zvasiya vanhu veruzhinji vachikatyamadzika kuti aiwa ka kana zvinhu zvasvika pakudai zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka, uye vadzingwa ivavava vachazvifambisa sei uye vachazvitora sei. Havasirivo here vakutondojoina nevari kuti Ruto must go? Tiri kuona kuti zvakatanga iri nhau the finance bill, but iko zvinezvi tava ikutoona kuti aiwa ka vave kutoti Ruto must go. Apo patakaona kuti pane zviga zvavakapiwa nemacitizens ari kuprotesta iwayaya kuti vakange vachifanikwa kufaya macabinet ministers, zvakare vodzisa ministry kusvika pa15 members, zvakare dzimwe mari dzakaita semari dzaipiwa mudzimaiwa president aiwa kadzikanzilewe and everything, zvese izvizvezvo ari kuzvitevedzera. But pokuzoti must go, aiwa ka ari kuramba akaoma musoro. Apo patiri kuona kuti aiwa ka zvinhu ikoko hazvina kumira zvakanaka, patazoona zvichitsinirwawo neimwe tsamba iri panapa, zvakare Nelson Chamisa apindirawo panyaya iyi achiti aiwa ka Kenya is leading by an example. What is happening in Kenya right now, we should do it as well. Apo pataonawo tsamba iri panapa ichiri iyo, President William Ruto has dismissed all his cabinet ministers except his foreign minister in the aftermath of recent anti-government protests over tax hikes, which left at least 39 people in bad situation. The Attorney General was also fired. Mr. Ruto promised to form a new bold government which will be lean and efficient following weeks of the protest over high taxes, poor state of the economy and bad governance. Kenyans said their government has failed and the nation and the people. This came as people demanded that Mr. Ruto should go. Zvakapitaro asi taonawo vaNelson Chamisa vachipindirawo panyaya iri kuitika kuKenya, apo pavangotaura ivo kuti aiwa ka Kenya, zvabva zvaita kuti vanhu veruzhinji vangoti aiwa ka zviri kuitika ikokoko hazvina kumira zvakanaka. Asi pavataura kuti Kenya, taona kuti macitizens aiwa ka vapindira vachiti just say a word uone kuti hatisi kupinda murodhi here. Taona vanhu vachipindura vaNelson Chamisa after vangotaura kuti Kenya vachiti ivo, Kenya is sitting under a staggering 90 billion external debt and so they tried to push Ruto to get Kenyan people to pay the bill. And they said no. Those Western nearby IMF World Bank policies that come with the democracy, Ruto is reduced to being a drama queen. Mwakaendera mberi vachiti iwo, Mr. Chamisa, just say a word, takanodai, muone kuti murodhi hatipindi here. Mwakaendera mberi vachiti iwo, meanwhile, President Godison it. Let us just watch and see. Nhasi tinenge tiriko kuZambia. Avo vakapindura vaNelson Chamisa vachiti, Kenya is just a sign. What is happening there? It means Ruto is following or Ruto ari kunzwisisa zviri kudiwa nemacitizens. Asi pakuzoti must go, ndipo paari kuita as if ari kupokana napo. Vamwe vakaenderera mberi vachiti iwo, our coming SADC chairperson, His Excellency Emmerson E.D. Mnangagwa of Zimbabwe, Harare, is ready to take over. Vanovukura vachingovukura. Vamwe vakaenderera mberi vachiti iwo,
Everyone in government office must respect the will of citizens. We the bosses, we are employers. Voice of masses must be respected. Our decisions must be respected as well. Our rights must be respected. Our vote must be respected. Every decision or budget government must consult us. This must be studied nicely. Mono Arisoba Isusu in green, we voted and we want peace in this Zimbabwe. Regerai wakoman. Wamakandira mberi vachiti iyo. Tiri kuona kuti Kenya is a proof that prayers cannot fix bad governance. Tiri kuona zvakare kuti vari kumira by their ground. Havasiri kusika help from any other countries, but ivo pachavo vari kubelieva kuti we as citizens of Kenya, we can make it as well. Vamwe vakaendera mberi vachiti ivo, Ruto is slowly giving in. There was no point of firing his cabinet. He is just panicking, which is a sign of a bad leader. As a leader, you should stand guided by your policies and regulations as well as constitution. Stand up, William Ruto, and you must defend yourself. They know their lives are directly impacted by the rulers. Not sure we are there yet. Zimbabweans, just to keep making a plan and don't stop to ask why they should be making consensus when the solution is very simple. Kenya is a sign, Comrade Mr. Chamisa. Let us do what others are doing. Yes, Mr. Chamisa, new beginning. I am just proud of my country. Hope Zimbabwe one day things will also change. They don't do versus 80% over the time over there in Mombasa. They do programmatic stuff over there using a clandestine, sophisticated grassroots channels to mobilize the youth. They don't manage the youth anger on behalf of the regime using motivating religious doctrine. Zimbabwe is not Kenya, and Kenya is not Zimbabwe. Mukaziva izvozvo hamuite problem. Lead us to the streets. Takaenda tega tizodi munhu anouya akuda chigaro. 16 August chakachaya, we are exercising our right to demonstrate. Kenyans are warm. It used to be a hub for innovation and technology in Africa. Not sure if that is still the case. We are waiting for the signal. We welcome Kenyan stands. A wake-up call to Zimbabwe and beyond the voice of people moving mountains. People, power, kwete nemadza tiri kuoneswa idzi. No army, however powerful, can fight against the people and win kuti muZimbabwe tiri nherera here. No versus Mr. President. Pure revolution and sacrifice. That is what we want. Give us the signal and you will see. Kenyan people are showing us how it is being done. The people's power is in the streets, but until people of Zimbabwe wake up, it will remain a dream to many of you. The day you allow the SADC summit to happen is the day I withdraw from politics. Zek rigged the election with the help of Chivayo, and that cannot be tolerated. People's power is in the streets. It's ironic that you are also quiet. President, you are literally said you are not commenting on Swahili. Why not ask Zimbabweans? Are we that fearful for the unknown or what? Yes, President Chamisa, God is in it. We also want to look at other countries. Let's solve our own problems as one people of Zimbabwe. Loma chukangashita wanevano in a response ayenyaya ilikuitika ku Kenya apata wana utu wanoso nchamisa. Mangoti Kenya is a sign. Kenya is respecting the will of the people. Papa wana kutu ayu waka ezi zunu ezi. Zave kundi shita kusiri higo. Zave kundi ita kutu nindi indi parumana nzombe ni masetizens. It's better for me kutu nindi zinge everybody. Arem cabinet. It's better kutu nindi zinge all those 24 ministers. Masina zawaru kubasira. Baru kutadza kustabilize zvakare vanga vachitaura zvakasiyana siyana kuti aiwa ka dzimwe mari dzaipiwa mudzimai wa president, everything dzimwe mari dzaingoenda zvisina basa. Everything has been cancelled as for now. Zvave kuita kuti aiwa ka vanhu vazhinji vati aiwa ka William Ruto is following the will of the people. Izvi zvakaitika chete, ma citizens ekuKenya asimuka and stand on their ground.
ndonyana kubatira panapa ndati murudzo zvamunofunga mucomment section musakangana kuti today aiwa ka sichange tikupai ma updates ezvirikuitika kuZambia till next time it's bye for now.